Kune mwana waKanengo anorapa zvine umari. Kanengo uyorapa vana. Kanengo arapa vana. Kanengo. Asi mhuri yeZimbabwe nhasi tauya kusejari kwaSekuru Kanengo. Vakawanda zvichida makambonzwa mabasa avari kuita, vamwewo zvakare pamwe hamusati manzwa, asi tati aiwa regai tinonzwa kuti sekuru mabasa avo aya akatanga rini, vazukuru vari kuuya kumatare vane matambudziko api, uyewo zvakare nhamba dzavo dzefoni munenge muchidziona, munozovafonera motaura nasekuru, moita pachirungu vanoti hanzi moita anonzi ma one on one. Tiri kuita live stream, tiri pano paSly Media nekumwewo zvakare kumaplatforms akasiyana siyana. Chamunongoita chete ndechekulika page iyoyo kuitira kuti kana nyaya dzakadai dzichinge dzakubuda, aiwa hamuzorasikirwa. Regai tinzwe kubva kuna sekuru kuti nyaya yakamira sei. Sekuru makadii? Aiwa, ndiri right zvangu, zvakadii hako muzukuru? Aiwa, ndinotenda sekuru. Tati regai timbouya tisvike kusejari titaure nemi. Vakawanda vanga vada kuziva kuti munhu anonzi Sekuru Kanengo ndiani uye basa ravo rekubatsira vazukuru iri rakatanga sei. Inini ndinonzi Sekuru Kanengo. Ndinobatsira zvikuru, ndinoita zvechivanhu uyezve handirombese mishonga. Basa iri ndakaritanga ndine 19 years kubatsira vanhu, kusvika ndatadza kutoenda kuchikoro nemudzimu. Ndakatombogara musango, vanhu vakauya vakuru vakuru vakazonzi aiwa rega tigadzirise dambudziko remwana kusvika mudzimu wandibata. Nanhasi uno ndiri kubatsira vanorwara nepfungwa, vane problem yecancer, matambudziko ekudonha pfari, laki munyama, zvese ndinobvisa zvinoitwa nechivanhu. Kubvisa mhepo dzevanhu vakaipa vakafa, ndinoparadza mhepo idzodzo nemishonga. Mishonga yangu ndiyo yamuri kuona iri apa yese iyi. Zvimwe ndinotoziva kuti unoshanda zvakati, mimwe yacho itori mubhegi yakazara iyo. Uyezve ndinobata futi zvakare mbavha. Ndine chubhu yamuri kuona apo iyo. Ndine vamwe vazukuru makagara mai manje vachasvika panapa vakabiwa, ndikagadzira chubhu, vari kusvika panapa vanhu vacho vakatozvimba dumbu. Ndinobata zvakare mbavha, vanhu vanorwara nepfungwa. Uyezve munhu akauya nedambudziko rake akati ah, sekuti ndanetswa nedambudziko rangu, chandiri kuda ndesekuda kuziva kuti chii chiri kuitika, handipedzera nenguva. Jira rangu jena riri apo iro, ndinongoisa kumadziro kuti tasa pajira apo, muzukuru otoona grass, woona muroyi wake kuti muroyi wangu ndi uyu ari kundinetsa sekuru. Ndogadzira matambudziko, ndomashanda ndinoita. Kumusha kwangu inini kumukumbura, but vabereki vangu vakaberekwa kuMozambique paMagwe. Ehe, ndopamusha pangu pandogara. Handiti ndinambodzokera kumashure zvishoma sekuti tisatapinda kumatare enyu zvakanyanya. Mati makatanga muine 19 years? 19 years. Zvii zvaiitika ipapo zvairatidza kuti munhu iwoyo ane zvinhu zvinofanira kunge zviri paari? Ndakatanga kuita mamota, ndine shavi rebveni. Ndoshavi randinaro. Ndakatanga kuita mamota, musoro, makumbo, muhapwa. Vakuru vakazondisungura tsambo. Tsambo dzandinasi ndo dzandichinadzo idzi. Ndo tsambo dzacho dzandakasungirirwa idzi. Kusvikira ndazonzi ndakuridzirwa ngoma, mudzimu ndopa wakazouya. Sekuru Kanengo anova sekuru baba vakabereka baba vangu. Baba vangu vakabereka vakaberekwa nasekuru vangu, ndo mudzimu uri pandiri. Handiti ngatichiendai kumabasa enyu. Pane yandada, yamati hanzi ndinoisa jira roita kunge TV screen. Titaurei kuti zvii zvinenge zvichiitika ipapa. Zvandinoita ndi munhu anouya pano ndinomwaya mushonga mumaziso. Handina chandomba kuti chaanonwa, ndinongomwaya chete mumaziso chete. Kana uchinge wangopinda Semapindira maita yaya kuti muda kutoona izvi, ndotokuratidzai. Aiwa, chimbomirai, toda kuti vanhu vambotiona. Alright. Ndotokuratidza kuti aiwa zukuru, tarisai apa. Uyo ndiani? Ah, sekuru haudhakwe ka sezvinoita vamwe vanhu mambaro vanomwisa zvimuzepete zviya zviya zvinokora zvikorakora zviya. Ehe, ini ndinongogadzika jira rangu ipapa apa, ndo zvarakamira jira iro. Munhu oona ega kuti okay, uye ndiye nhengi uyo, alright, uyo avo ndinhengi, avo ndinhengi, alright, haa taziva, handiti ka? Munhu woona aiwa uda kumudzosera here back to sender ipapo ipapo. Hatina zvekudanzi mangwana katadzazonzi aiwa ka. Ipapo ipapo vanhu vari kufona. Dambudziko rekusazikanwa. Okay. Kusazikanwa chete asi Kana uchinge wamuona, ngati matambudziko anosangana nevanhu akasiyana siyana. Ivo vazukuru pavanouya kazhinji pamunoisa pascreen yenyu apa, matambudziko avanenge vachisangana nawo ndeyekuita sei? Right, matambudziko mazhinji vanhu vari kuroyiwa. Kune mhepo yekuti mumwe munhu anorwadziwa nemi sekuya kwamaita kudai, simorwadza kuti a nhingi uyu kai kai, zvinhu zvake zvinomira musha. Ndoda kumugadzira kuti asaite mari, wogadzirwa. Kwaunoenda kwese hakuna chinofamba, handiti? Saka vanhu vanoda kunyatsa kuzogutsikana kuti ah, ko chii chiri kumboitika muupenyu hwangu? Uyeona grazi ega, aiwa, zvekupinda grazi asi kudada kupinda mutsananguro, mudzimu unoshedzwa, ouya woona kuti ah, dambudziko rakamira rakadai, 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 rakadai. Like nenhau yamafambira kudai, so vanhu vava vainetsana mumusha, akauraya vana vake vakawanda kusvika kuma vanhu vakauraya kuma 74 vanhu vakauraya, because vakatarisa 13 vana vakauraya, plus ababa naamai na nevanhu mapurazi imomo vaiuraya vese. Tikacalculata namba yacho, taenda kuma kuGlendro, panonzi paDura Farm. Apo ndapaziva. Mapaziva ka? Ndopaakauraya vanhu, mazviona? Saka vakauya, mukoma wacho asasvika hake, munin'ina wacho asasvika mai manje zvake panapa. Mukoma wacho takamusiya hedu kupurazi, akaona dambudziko rese, akagutsikana, ah, sure, munhu atopedza vanhu kuuraya zvechokwadi. Ndopaakazogutsikana, asi paakafonera nasisi wacho aitoramba kuti aiwa, handidi kufamba nembodzi muri vamwe chete. Mazviona manje? Ehe. Saka ngatiti ndauya ndine dambudziko rakaita sairoro. Vamwe vanogona kuti, "Ah, inini sekuruka ndoda kuziva hangu kuti zvinhu zvinofambiswa sei, asi handidi kubata mushonga." Zvii zvamunomuitira kuti iye, because kazhinji moziva kuti mishonga yedu, maparidzirwo atakaitwa, tisi tingofunza kuti wese mushonga kuroya, ndakazobata ini ndaromba. Vana vangu vanozara vakuzoti, "Baba Robert, makamboenda chi kuno kwasekuru Kanengo, mukapiwa mushonga, nhatu vasipandukira." Munozvifambisa sei paprocess yekuita kuti munhu ari kuona adecide ega kuti no, zvakataurwa nasekuru zvezveka ndo zvandinoda kuti zvinoita izvo? Mazviona, ndo ndatenge ndichitaura yeye. Munoona, nhau iripo ndeyekudai, so isusu chivanhu chedu, munamato wedu, isu tainamata chivanhu. Zvemachechi izvi zvakazoya mani, tikaverenga history inotitaurira, isusu kare tainamata kuti Mwari mutisvitsire kuna musika vanhu, handi mazviona? Musika vanozvisa kunani? Kuna Mwari. Asi takazotsvaga chivanhu chimanje manje, handi maona zvamakuita mazuva ano? Makuya nezvinhu zvamauya nazvo izvo, taakutaura zvakuita chopu chopu kunzwika. Nhasi ndakanyeya panapa, zvinonzwika Zimbabwe yese kuti nhinga aita sei, anyeya. Mushonga yangu inini ndinoroteswa nasekuru. Imimi ndakaku zvandiri panapa, ndakanzi ndafa nhasi, hamugoni kuzvishandisa because hamuna chamunoziva. Mishonga yese ndozati uyu ndowakati, uyu ndowakati. Ndini ndakavata kuhope, ndinorota kuti uyu unoshanda zvakati, uyu unoshanda zvakati. Ukaona munhu akuita zvokurombesa, ndowahuroyi. Ini handisi muroyi, ndinotobvisa uroyi. Vakawanda vari kufona futi zvakare, zvikanzi, "Sekuru, inoda kuromba." Ndikati, "Aiwa muzukuru, ini handirombese, ini ndiri kutobvisa urombwa." Mazviona, anoudza kuti kare kare zvaitika ndechekuti munhu akatadza, kana kunzi akahura nehanzvadzi, kana kunzi munhu aita auraya, aidyiwa nemhondoro. Mazviona? Saka isusu mishonga yemuno mese haina mishonga inoromba. Anonamata chechi akasununguka kuuya, angave muprofita akasununguka kuuya. Muprofita akuda vanhu vauye pachaunga pachechi pake, anouya pano, tomupa mushonga wekuunganidza vanhu. Kana imi makada basa kuti mukurudzire, tinokupai mushonga wendemera zvisiri zveropa. Mudzimu wangu haubate ropa. Ende mushonga uyo hauzondipandukira pamberi apa? Hakuna anopanduka. Ndinoparadza mhepo dzakaipa, ndodzandinorwisa inini wacho. Pandiri panapa, ndakahura, ndinorohwa nemudzimu wangu, ndinotanga kuita mamota futi. Handitenderwi kuhura, ndinofana kuita basa randakapirwa mudzimu. Handikwanise kuchaja munhu pafoni. Naye sekuru, toda kunziva kuti munoita mari. Ah, naye muzukuru uye akakudaro izvi, ko inini ndini here sekuru? Mutumbi wakutaura nasekuru ka, mbozi ndakakuchaja ini, ndopiwa mhosva futi zvakare nemudzimu. Chiri pandiri haikusi kuti inini ndiri tsika mutanda, ndiri sekuru vanosvikirwa nesvikiro. Ndinotorapa, handisi tsika mutanda. Sekuru, pane nyaya yamataura yandifadza yekuti kana vemachechi nemaprofita vanouya futi kuno. Vanouya pano. Vanenge vachitsvaga chii, isu tichiziva kuti isu tichida kutoto kazhinji kunopotera kwavari, kwamuri imimi vari kuya kuzotsvagawo chii? Izvezvi mina mune mumwe muprofita, handisi vangu tangu nezita because ndingangukadzire basa rake. Maprofita vanosangana nedambudziko rekuti anowa chirwere chekensa. Cancer hairapwe nemvura. Cancer hairapwe nemunamato. Cancer inopiwa mushonga wechivanhu watinorapa, kubikira munhu porridge, tomupa, tomutemerera cancer. Like yakabata apa cancer apa, ukaenda kuchipatara unzi dimburewo, isi takakupa mushonga, takatemerera panapa cancer, karombo kanenge kachifamba, kanenge kachifukuta. Saka takakupa mushonga iwowo. Chandisingakwanise kurapa cancer inonzi blood cancer. Handidi kunyepera ruzhinji rweZimbabwe, inonetsa. Asi macancer, cancer mamwe mazhinji ese aya, aiwa, hazvina problem. Tinobatsira vazukuru vachirarama, vachifara. Like izvo zvimuona pana pamasvika vanapa, ndakapiwa imba nemuzukuru, ndiakanipa imba inoyi. Nekutenda rutendo rwake. Ah, sekuru akaita almost 30 years musha muchifiwa, mumwe achipenga. Ndikati, ah, vanditora kumusha uko, ndakava ndauya kuno, ndauya kuHarare. Anogara kuBorodero, handitaura hangu nezita zvake, haadi kuzikana, munhu mukuru. Sekuru, ndo zviripo. Ndika ndikubatsire. Ndakamuchaja hangu mari shoma shoma, $400. Ndapedza basa, akazondishedza mumwe, ah, sekuru, mufunge zvenyu, ndezvandafunga. Tagara pasi nemadzimai, tati tine chiimba chiri kuFidelity. Sekuru, sezvo muno muHarare, kuti muve mabhegi enyu muchitendera tendera hazviiti, ndakupai chimotikari ichi neimba iyi. Ah, muzukuru, kuti achokwadi here? Ndikavhunduka ini, anenge akarova. Zvikanzi, aiwa sekuru, handei kutendera kumapepa. Tikanogadzisa mapepa navazukuru vangu ava. Imba inoyi ndakapiwa ino, imba ino haina 3 months. Oh, aiwa, tinotenda. Zvinoratidza kuti basa renyu riri kufamba. Mati imimi kana muchinge, ngatiti uda uri muprofita kana kuti uda, mutoda kuti munomupa here futi makona ekubatsira pasowe rake? Ndoda kuti pangoti jekei papa. Ehe, mushonga tomupa wokudedza vanhu, ndinovapa. Varwara necancer ndinovapa. Varwara nesiki, siki ka hairapike nemvura. Njinda ndoironda hairapike nemvura. Tinawo mushonga umu, tinovapa mushonga kuti uyu ukadai, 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 munhu udai, zvofamba zvakanaka. Vane mazita vari makuru makuru hatigone edu kuvazovataura kuti zvakati, because ndinei ndauraya basa ravo. Vazhinji vanotouya, vanotondifonera, sekuru, tine dambudziko redu rakadai rakadai, uyai. Tovabatsira mushonga. Muzukuru wakadai, wakasvika wakadai akadai, kanda mari yake, kanda kuti unogadzira. Ah, sekuru, munhu yapora. Ah, sekuru, ndine munhu akabirwa zvinhu zvake, ndoda kuti zvibatsirwe. Vanouya pano, ndovapa mushonga. Mushonga iyi takurai azukuru, muene munodai, unopisa pazvikabiwa pachi ipapo, zvinhu zvofamba. Izvezvi ndine mumwe munhu akabirwa, kunogona kumufonera kana muchikwanisa zvenyu kumufonera, ari paBeatrice, akabirwa pambo, pambo yake ikadzoka. Okay, ngatibva taenda sekuru panyaya dzekubirwa idzo dzidzi, nekuti mbavha dzarura. Makanditaura nezvenyaya yechubhu, manongedzera tichitanga paya, mukati hamuri kuona chubhu iyo. Ndobasa rene. Inoita sei kuti kana pakusota mbavha apa? Zvatinoita pambavha apa manje, munhu abirwa, zvabiwa zvinhu zvake. Ah, muzukuru, wabiwa zvinhu zvako zvakati, kanda mari yako idaro, kanda mari idaro apo. Right, chubhu iyo isumudze muzukuru aione mushe mushe. Chubhu yengoro, pombi yacho, izvi zvirimo umu. Iyo chubhu iyi maiona ka? Iyo ndiyatinopombesa mbavha mandi anenge achireverera. Anotora, toitora chubhu, toisa mvura, totora mushonga watinogadzika, togadzira mvura, totanga kupomba achireverera, nengi da zvinhu zvangu zvidzoke, munhu akaba zvinhu zvangu zvidzoke. Nguva iyoyo munhu akutozvimba dumbu, tu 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 tu, otoya pano, tolati imudedze kusunungura mari yakati. Mari zhinji inozobhadharwa nembavha. Ndo zvikupa mari, sekuru. Ndakanzwa kuti pabiwa, aiwa, mwoyo wangu unonzwa kufara because nzoti mari yangu yaita sei? Yauya. Yauya, because ndivane mari yangu ipapo manje. Ende vanhu vari kubirwa, sekuru. Vari kubirwa, bata vasati vari kundiziva. Zvakanaka, aya varegei kana nguva yakwana, because chimwe nechimwe chino nguva yacho. Saka ndada kubvunza sekuru, mbavha paino, inini pandinouya kuno ndindabirwa, ndosikoreverera muchipombera, muchipombera mbavha iri kwairi, inozodziva sei kuti kuzvimba kwandiri kuita dumbu zvakonzerwa nemota yandakaba iyi? Maprofita ndo basa rawo. Kune vaprofita vakatumwa denga, handiitika, vanobva vaudza kuti, ah, iwewe kana wakaba zvimwe zvinotaura, because zvaunongochiita ka zvinenge zvichiratidza kuti une wakazviita. Mazvaona manje? Saka action inenge akiita ka, iye nekudzimbiwa kwake, wega unozototaura kuti, arume, ini ndachokwadi ndakaba, because handiite zvekuti unofa. Ndoda ngokuti kurwadzisa vanhu vongogutsikana kuti, ah, mamuona munhu like izvezvi nhau yamafambira pana bemunhu ukuku, vakauya vana hama dzacho, tikanzi, ah, tatambura nemunhu, tikuda kuti isu zvinhu zvedu zviite sei, zvifambe zvakanaka. Ndikati, ah, no, zvakanaka, ai vazukuru, rega ndikubatsirei. Vabuwa nemunhu wekuBhorodhero yeye, mukatete vanamata vese kucheche kuMuslim. Okay. Ndokwavainamata kanzi aimemboendai kudambudziko nyaya ita vazaita ukaita mwana ofa ukaita nhumbu zvodaro havaroorwe chichi ndobva vauya kwandiri bva ndavashandira chidedza njodzi yenyu bva adedza njodzi yacho bva auya chionai pagirasi bva aona ndokubva dambudziko uyu mukomana achipengawo right ndobva tavagadzirira paya tavagadzira dambudziko raya zvafamba zvakanaka anozvaona ndobva tati saka tati uyu abvume kuti zvinhu zvake zviuye ndobva ndaba mushonga vatanga ndosandudza mishonga because ndo basa rangu eh. ndobva tanga kurwa nezvinhu zvake akazvimba maziso eh. svika vazondifonera kanzi sekuru munhu uye abvuma manje akuti chiuyai ndobva takazonoparadza chinyi mhepo dziye ndozondora angofanira kuti munhu akabirwa eh. kana akatoba kana kusouth africa ndinotumira kana kuamerica Kana munhu avharwa mari aiwa vanhu vakasununguka ngavauye tivabatsire batsirane. Ngatiti uri kuAmerica mm. zvinhu zvako hazvisi kufamba mushe but anzwa sekuru kuti vanobatsira okufonera process yacho inoita sei anotuma hama here anoita sei munopedzerana no naye pafoni here zvinofamba sei right, zvakanaka mm. pane nhau yekuti pane munhu akurwara njinda mm. ane chironda hazvitumuri hama okay. Asi pane zvekuti munhu ari kusangana nemamhepo ari kuamerica mm. Tinonzi african remote yatinotumira ani makamboona kuti munhu arohwa nenyanga ari kuamerica eh. Asi abva kuno kuzimbabwe eh. Handiti mm. Asi kunzi munhu ane ronda ane njinda mm. Aiwa tomupa mushonga otumira pandege zvoita sei zvoenda asi munhu ari kuamerica ane mhepo dziri kumunetsa mm. Aiwa anofona otumira zita rake nesenemu yake nemutupo wake tokumbira mudzimu mudzimu kunamata eh. Masvikawo ndimi muri pano munoera chimhofu ah mhofu mukanya mukanya wasvika panapa eh. Ndine vazukuru venyu auya panapa ndokumbirawo mutateguru kuti mubatsire ndotanga kukumbira mudzimu wekwake ikoko ndichikumbira nemudzimu wekwangu zvoita touch tosvitsa kuna musika vanhu eh. Mazviona mhepo dzinobva dzasununguka asi tomboti munhu akurwarawo ane cancer tinomugadzira mushonga panapa totumira pasuru zvoenda koko anoshandisa kumudza kuti muzukuru mushonga wasvika kuti ee wasvika zvakati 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 ngadye chinyi ngadye mushonga okay eh. Handiti mm. Eh, tichitarisa sekuru matambudziko ari kunyanyouya nevazukuru venyu kudare ndeapi eh, matambudziko akunyanya kuya nazukuru akawa akati wandei mm. One nekutanga mudzimba vakadzi vari kuuya pano vari kuchema kuti ah, sekuru murume wangu ari kuhura two e, rimwe dambudziko ri kunyanya nyanya vanhu nyaya yekubirwa iyoyo yokuti vanhu vanoita madhiri awo wovharana wonyeperana nyeperana eh, wobva avhariwa mari eh, nekutengesewa mastand mm. ava vari kuuya pana ndadzora izvo ndine mastand andadzora kuwallen park one mm. nemushe kunze uku nekuchisipiti eh. zvekuti munhu anouya onzi ah, stand ndiyo wobudisa zvimada 20000 yoenda eh. Ehe but challenge yangu manje vazukuru vacho havasi kubhadhara mudzimu wangu unondirambidza kudzorera oh. Eh, unondirambidza kuti ah, munhu aita chakaipa eh. Ndakamuchaja mari ah, muzukuru ndikuda kana 5 dollars kana 10 dollars ah, sekurupo zvaita anouya pana achimanya manya sekuru ndadai ndadai zvaita hande kuzodzosera mari yasekuru mudaro havasi ndine list zvekuti ndotoda kuti kana zvitoita kana nditore bhuku rangu ndinyore kuti nhengi winza mari yangu eh. Nhengi winza mari yako daro kwasekuru havasi kubhadhara vazukuru iyo yenyu yekuvhara neyo saka ndandomboti ah, ndotombokumbira dzimu kuti mudzimu we vanhu ava nechikamu zvikamu zvavo zvokuvhara zvemari izvi aiva dariro ringandimbomira rikandibatsira vanorwara mm, vanotambura zvirwere zvepfungwa eh. Vanotambura zvirwere zvekudonha tsviyo mm. Vane kensa chirwere chemwoyo mm. Handitika he handi panyaya yekuhura apa sekuru mati vakadzi vari kuya nedambudziko vachiti vari kuhurirwa saka imi munoita sei ma munoita counseling munopedza chihure munopa eh, mishonga munoita manje eh. Ndinopa mupfuwira kwavakadzi ah, kuti pfuwira rudo kamuzukuru ah, unoona chinoitika mushonga wangu inini ka hausi wekuti inini ndinopa kuti mukadzi ah, murume apuse eh, eh, oh. Eh, ndoda kuti murume ade mukadzi wake sekuda kwake aita pakutanga achimufambira mm. Andiwo pakwada muzukuru pakwada mukadzi wako anditi waitomufambira hope dzichitoshaya hope ichishaya nditi saka rudo rwaenda kupi wazviona manje eh. Saka ndinechoti ano ah, muzukuru kuti dai dai rudo mushonga wandinopa inini ka eh. Hausi wekuti iwewe ndakupa mushonga ubva ti andamupa ah, mupfuwira wakudza kuti murume wangu kuti imi enda munogeza mvura wako aiwa eh. Anokurova mupfuwira unoshandisa unofambidzana nerudo. Murume wakanganisa murume, ah, mhofu mukanya, sorry, ndatadza, uchiombera. Murume anonzisa kana hasha dzake dzinopera. Mazviona, haisi mvura yekuti ndopa kunzi kune vamwe vanhu vanopa mishonga wekuti anzi anotora mvura dzezvitunha dzedzi, anotengesa mvura kumamochari. Ndakavabata kafuti vanhu vavo kuGuruve uku. Ndakamubata pachipatara chayo, ndikabata zvanoita izvozvo zvikutozivikana zvekuti kana zvizhinji zvichaona kuGuruve Hospital, vanhu vaitenga, vaibika masadza nechinyi nemvura dzezvitunhu, achiti maprivate parts yakanetsa. Masaidi vakabuda basa wopachipatara vacho zvudai makauya akandipa maiwana basa rakanaka ka. Okay. Handiti. Munhu achakafa, hamene zita ndingona kutaura yake. Aiwa, musataure. Right. Akafa munhu paGuru Hospital, kana vachindinzwa anozviziva nyaya. Munhu iyeye akufa, haana kufa manje, akadhonza nguva yakareba. Ndobva ndazoshedziwa, ndikati, "No, uyu ngaapupure chokwadi." Ndobva atanga kupupura kuti, "Inini zvechokwadi, nyaya yamukutaura nezvayo iyoyo, ndakadai, ndakadai, ndakadai." Munhu doctor paanouya pachinita postmortem paipai, anodimbura tunyama tuchichichi, ubva anopa vachitengesera mabusinessman. Mazviona manje, ndobva ndagadzisa nyaya idzodzo. Ndo mafambiro anoenda chinyi basa. Handiti. Saka sekuru, ngatiti ndine vakadzi two, vese vauya kuna sekuru vachiti, "Inini ndini ndoda kudiwa." Uyo achiti, "Ah, ndoda kudiwa stereki kukunda mumwe mudzimai." Vakadzi hatiti havasi pabarika chairo chairo rinozikanwa. Mazuva ano vanoti anenge aine small house. Small house. Oh, kwauya first wife yobva yati, "Murume wangu ari kubuda mumba." Zvazvinoita Ndoda kuti manje. handidi. Small house yobva yati, "Sekuru, vanhu voya kana kuti same week, munoita sei?" Good, zvakanaka. Unoona panapa kana ndine vazukuru vakawanda, vamwe mufungo mauya waona panze apo. Vazukuru vauya pano zvechokwadi. Vazukuru ava, uyu akudana nemurume, munhu akudana nemurume mumwe. Inini handisi pakupatsanura dzimba. Munhu ane vana ari pamba ndiye muridzi womukadzi. Ende uyezve paanouya anonyesa zita rake pasi. Tomboti mudzimu wakanganwa zve, hausi kuona, handiti? Musanonyowa murume wokudana naye ndiani? Ah, ndinhengi wandodanana naye. Ho, ah. Saka uchidana nhengi, okay, zvakanaka muzukuru. Ah, no, muzukuru, mboenda, mari yako mboenda, takana mbokumbira kumakumbiriro. Ndotoona kuti handigone kuparadza imba yemunhu ane vana. Ndinoda kuti ndisapote hure. Vanhu ngavade varu vakadzi vavo vanana navo. Ini ndine mukadzi mumwe chete, ndakaroora 2003, up to now ndiwandinaye. Handina vakadzi two, ndine mumwe chete. Saka ida mukadzi wako. Mudzimu wangu haudi vakadzi, haudi chipari. Okay, handiti. Handei pakuromba pasekuru. Pane zvinhu two: panoti akaromba nevakaromberwa kuti zvinhu zvavo zvisati zvanyatsofamba mushe. Ngatiti inini ndamboendawo kuMozambiki kwenyu kwamakabvawo, ndaenda kunoromba, but ndasvika paextent yekuti handichada manje, ndada kuti ndichidzosera zvinhu zvezvi. Munokwanisa here kubatsira vanhu vakaita seivavo? Zvakanakisa. Ndine imwe nyaya paChiweshe apa, imai manje izvezvi paKanyemba apa. Mukomana akaromba zvegoridhe. Akaromba, ndobva afa. Ndobva tashedzwa, zvikanzi, "Ah, sekuti tafirwa panapa." Vaitofungira muroyiwo, agara ari muroyiwo futi zvakare. Ende zvinhu zvacho komana, vaitofungira muroyi. Muroyi ndeuyu, ndiakuti ndiatipedza. "Sekuru, turayire chinyi muroyi uyu." Ho, kupinda mudare kuti aiwa, uyu afa nezvinhu zvake. Aigeza mhiko yake, mari yake yanga anga asingatendere kupa vanhu. Anga ane mamaini anokwana kuita 69 mamines paKanyemba paGweshe, anonzi ndana Kanyemba wacho. Ndokuchizoti akaromba, ndokuchienda kune n'anga iye, ndokunogadzirisa nyaya iyi, ndobva atodzosa zvinhu zvezvi, dambudziko bva rapera. Mazvaona, ndonyaya mukuita se yamuri kubvunza. Kuro inini pano handirombesi. Kana munhu akauya akasviba ari muroyi, tomboti manetsana kumba kwenyu kuti, "Ah, ndatiri kwasekuti tinobatsirwa," chisvika mudzimai wangu, toudza kuti uyu ndiye mambara. Ndotokuudza kuti musi wakati wakana kutsvaka mushonga wakati, gore rakati unotsvaka mushonga wakati, gore rakati unotsvaka mushonga wakati, wakauraya nhengi, wakauraya nhengi, wakauraya nhengi, ndozvikukunetsa iwewe. Batsirai munhu, takutobata, kutoshanda naye munhu, takutopedza urombo hwake. Inini handibati. Handibate zvinhu, handidzule, ndinopiwa nemuroyi vanenge ndabata. Handidzuri, ndamaisa nyanga iwaka nyanga ka mushonga yakafanana neiyoyi inozogadzira, inozorevererwa, vanozoita madecoration, anozongoisa zvavo. Handiti. Ngatiti ndauya sekuru, taenda paglass, ndaona kuti handi hama yangu, ndisekuru, ndimbuya, nditete varapa, asi inini handidi kuti vazvizive kuti ndafamba ndaenda ikoko, kana kuti vazouya. kuzouya ini ndenge ndiripowo ipapo ndoda kuti zvinhu zvangu zvingoitwa muchivande zvobva zvafamba izvo zvopedzerana ikoko panofambiswa sei ipapo? Right, zvakanaka. Zvazvinoita manje chekuti mataramuta nezvayo akawandisa kuvanhu vazhinji. Mumwe munhu anogona kutya munhu kuti a sekuru pamwe zvandaenda ndaona muroyi ndamuona, pamwe sekuru havana power rokuzobatsira munhu iyeye. Handiti ndotodzoka futi zvakare zviya kumashure zvekuti ava vakaona tobva tati o munhu wacho muri kumutya, zvikanzi e oyi mushonga itai so, itai so. Handiti zvinhu zvezvi zvinomupandukira, zvomurova. Uzoona zvamurova manje avanozofona direct kuti munhu, because vanoudza kuti nenge aita zvakati zvakati, chipochiudza kuti iwe kuti zvako zvinake ita zvakati. Okay. Ndichipinda musurgery sekuru ndaona pane mishonga yakawandisa. Chimbonditaura mbichana kuti uyu unoita zvakati, uyu unoita zvakati, because ah sekuru, it's too much man. Ndokuti munhu anenge akazvimba mimba, kungozvimba dumbu, akazvimba dumbu, tinomupa inobikirwa muporiji, odya, anotanga kuchaya nekurutsa. Zvinenge zvakonzerwa neizvo sekuru? Zvimwe zvinokonzerwa nematumbu kana kuroyiwa kana kuita chiproblem, matumbu anoita hernia, kumonana kuya kuya. Ehe, munhu atadza kuenda kuout kana mira kaya. Saka tikaupa mushonga uwo unochaya nekurutsa. Right, ndokuti munhu arohwa nezvishiri, zvivanda, aya ari tasi, muende naye kuchipatara, tikakufembesa papa unoyetsira papa, kungomuti mhuno dzake ta, obva ayetsura, zvatopera. Handitika ndo back to sender. Waona ka? Pane nhare baba. Ah, ndanetsewa. Nenge akushupa wo back to sender. Tinesa panapa manje, andozvaona muzukuru. Tosanganisa nemushonga iwowo, totora mushonga topisa chireverera. Handitika ukanda zviyo izvi, aona mune zviyo zvakawanda, maback to sender evana. But hamusati mambopotsa here sekuru? Aiwa, ndipotse. Ah, sure. Handipotse. Aiwa, kana ndoda kuti kana makatsvaka wani munhu muuya naye panapa, titika ane back to sender, kana ndabiriwa ka, muuya naye pana, anozokudza chokwadi kuti a vanhu vaya vanesese anese zvanoita. Hatinga pamwe vazorova vanhu vasirivo. Aiwa, a handiti handitorowa zvaka, handitorowa. Right, ndowembavhawo manje wechubu. Hai papapa ndo ndo pane zvese apa. Ndowembavhawo, totora tumushonga tushomanini nowo, tosanganisa, toisa muchubhu mo, totanga kupombera achireverera. Andozviona mishonga ndoiziva yese, auna mushonga ndisingazivi apa. Handiti? Apa ndinoziva muzvibhodhoro chete ka. Chakuratidza umwe wacho futi ipapo yakawandisa. Right, uyu ndomupfuwira vakadzi vanoda tunyama, varume vanoda kudya tunyama. Unoona wakavhuriwa pa. Ende tona wakatoserera ehe kufamba. Ukufamba, ah, vakadzi vauya panapa navarume, navarume ka vanouya pano. Vanoda machipe machicken aya basi, ungoti mwa mwa mwa. Ano tikatobora bora vaya, andinotenga chicken ino naye pano. So anoona soona tikatobora. Spice, spice. Spice, spice, spice. Ah, zvafamba uko. Sekuru. Munhu akazvimba dumba rohani rukaho, tinomupa porridge. Totoziva kuti iri rukaho raakapiwa munhu akanyenga mukadzi womunhu. Tomupa mushonga uwo, zvopera. Ndaona pane girazi ka rinenge riri chii? Igirazi ndokuti inini kana uko zvinenge decoder ka. Right, iononga kamira, ndakamira ndakadai so. Uku girazi rakadai so kacho kuya kwamaita kana ndisenda kuratidzai mumboona girazi azukuru. Munhu achiona anditi kakunokwa anenge achiona kuti ndichiona papi? Panapa. Ehe, kuti ndichiona ndizvakuona ndizvo here? Ndizvo, yakavhati ndo mashandiro anoita girazi irori. Ehe, mungaipedzese nazuku. Ah, tangoti muchidimbu chitata kuti vanhu vangoziva kuti sekuru mishonga yacho iripo, bhoza vamwe vanofunza kuti pamwe munonotenga kumbare. Tikati aiwa, sekuru rega vambotsanangura chi mishonga yacho kuti inoshanda sei. Right, uya ndo uya wandakuudza green uya uyo. Ndanoona ndakatouchera. Ehe, kungomwaya kana muhove, hove dzinofa. Kungomwaya mvura semuno wese dzinofa nemushonga iwowo, uri power zvisingaite. Right, kozouya mishonga ine vanhu vakawanda, ndoiziva ka. Inoda vanhu vakawanda. Uyu ndowelucky uyu. Pamabasa unoita lucky. Kuti upromote. Upromotwewo. Toita zvokuromba. Right, uyu ndowemoyo. Vanhu vachirwere chechinyi chemwoyo. Vanorwara mwoyo, vanorwara mwoyo. Right. Yakawanda kamuzukuru mishonga yacho. Ya, saka mutiratidze muchidimbu chete. Umwe uyu. Wokudonha pfari. Vanodonha tsviyo vaya kuti toshandisa uhu. Okay. Tinomupa iwo mushonga wedu tomugadzirira gadzirira zvinhu zvake zvofamba vazukuru voenda. Yakawanda mishonga muzukuru tichiona. Ndotorapa ndokumwa mukomana wakadhakwa nawo. Mona akadhakwa dhakwa. 7 years achipenga. Uyu amubona uyu. Vakabva takabva naye. Saka tomupa mushonga uwo. Kana mapirisi anoti maragada aya. Awa haukwani. Okay. Kana doro chairo. Tikakupa unonga wangodzikama zvako wangodaiso zvako. Asi anorutsa nekuchaya. Right. Kozouya uwu manje. Anoona pera. Ndononzi munganganga. Kusimbisa baba. Ehe, ndichatombokupa muzukuru. Unakadzanga nekumba? Ati matitira wani. Okay, zvakanaka. Ukasvika kumba anonzi aiwa baba nhasi aiwa ndibaba shuwa. Unodzoka unodzoka paukomana sana akanga tovendera vendera tovapa wotodya zvawo hauna kana dambudziko. Ehe. Anotodya tega muridzi wena. Ndo zvaunoshanda. Handiti ka? Unoutsenga sei kuti tiri kuitira dzimwe boys dzangu dziri kuona kuti chii? Uyu manje zvaunoita manje tinovenda venda manje toisa kana muporridge kana mumaheu kana muzvimasupu kana madrink. Vanongosinga mahwaya muporridge kusimbisa rudzi. Handiti ka? Yes, yes. Yakawanda muzukuru. Vakadzi vanoenda kumaperiod vaya. Kasingaperi. Okay. Ehe. Vanogeza. Handiti ka? Ko munoipedzere naye muzukuru. Aiwa tati vazukuru vazive chero kuti sekuru mishonga ya Aiwa. Vataura kuti vanayo ende. Paroewa mwana sikana murume anetsa. Mwana wedu uyu imhandara. Inoona kuti naye uri mhandara. Aiwa ndakajiwa kare. Tinomupa uyu unodzora kuzasi kwanhukadzi. Okay. Kuita mhandara chaiyo. Kana amai ava vari apa anodzoka ita musikana kuita mhandara. Vanoita sei? Vanoisa muporridge, vanoisa muchiyo. Aiwa, uyu manje anopa kugeza paya anongoutora chete chete handiti ka. Obva auisa mumvura, ogarira mvura. Okay. Isikarudzi. Isikarudzi. Inodzoka ka kuita nga mhandara. Eish. Kuti Tight, kunyatsira tight. tight murume kana asina andodimbuka. Kuti asi kana zvazotsvedza kuti kwamu zvavharana kwa akupinda mudipi. Ayo yakawanda. Sekuru. Sekuru mishonga sekuru. Ukaona wakatange mbanje mbanje. Uwu manje ndokuti kumusha kwenyu kuita mhepo. Andokaunzwa kunoiza kunzwa kuita mhepo unoisa kuvira mhepo dzichibuda dzichienda. Yakawandisa muzukuru. Handiti. Ndara sekuru pane Pane wada here muzukuru apa ndikupi? Wababa kwa. Wababa Andi ndingazobva ndisina chandinacho. Aiwa, ndikupa. Semunhu aiwa akasekuru. Saka Ndawapara sekuru. muzukuru, Ndopanhingirikina. Handi pane wegirazi. Pane zvamunokwanisa here kumboratidza vazukuru zvinokwanisa kubuda pakamera? Aiwa, hazvibude. Hazvibude. Wow, okay. Zvinobuda Okay. iwo anenge aripo. Aripo munhu wacho anenge aine nyaya dzake. Anenge aine nyaya dzake. Handiti. Ndezvaibuda pagirazi pakamera ndaita. Handiti. Because anenge achiona, because ndine chikonekta nekuno. Chikonekta uko. Oh, okay. Handiti. Ndeipi futi mwa uri kuda? Aiwa. Wekuti, of course, uno mwa ndakangamo. Oh. Muri kushaya hama yenyu. Ndine imwe nyaya yakanaka. Kunonzi kwaMugadza, kwaGutu uku. Tikatoenda kwamambo. Nyaya inotozikanwa iyoyo. Vanhu vakashaya mwana wa 1980. Ndoda titozoenda tese. Tiripo, tine. 1980 vakashaya mwana. Mukuzana ndikutaura? Ndokubva vauya ndashandonzi kuMuzarabani uko. Ndobva ndavagadzira nhau yavo. Ndikati mwana wedu timuone. Ndokuchiendako. Imi vakauya gore ripi pamakavagadzira? Vakauya 2016. Okay. Ndobva ndavabatsira. Ndokubva taenda kwaGutu. Ndobva vandipa vakati, inini sekuru, kana maita basa rangu ndikupa mombe dzenyu 15. Okay. Kune mombe kwako? Shuwa muzukuru, ndakaita basa. Nyaya ndone zvayo ndoda kuti nhamba dzangu ndichakupai mutovafonera mudza toda kuya tozi. Motaura navo. Ndikati, zvakanakai. Ndobva ndaenda navo, bva taenda kuMazowe. Ndinotsvaga mwana wavo wakashaya 1980 hondo ichipera. Ini ndiri wa 1987. Mwana uyu anga ane makore mangani paakashaikwa ipapo? 1980, chiverenga kuti 1980 kusvika 2000. Iye paakazvarwa anga akura. Ndiwa 77. Oh, anga- Andiwa 73. Okay. Ndokuchienda kunomutsvaga mwana uyu, ndikuti mwana uyu ndiuyu. Baba vakachema, kazhamba, vakarira, vakatora mwana wavo vakaisa pasaidi. Takasumuka takaenda, mambo akashedzwa. Zvikanzi nyaya iyi zvakaitika manje. Tete vavo hanzvadzi yaMugadza ndiye akatengesa mwana kuMozambique. Akanogara kuMozambique musikana iye. Ndobva auya atova nevana vakewo nevakwasha. Musikana iye ari pamazuva apo Citrus apo. Izvo vaitoronga, ndakanzwa kuti marimwe zuva vakandifona ndinoenda kwaDA kunochinyisa mazvitupa kuti adzoke chinyi vatore chitupa, saka angatosa chitupa nemumwe munhu maswana. Saka chikonzero chekuti paakatengesa mwana aida kuita sei kuti hanzi zviite sei? Akakumbira kuna sisi kunzi ndipe mwana kugara naye. Mumukadzi zvikanzi bva aenda kwa zvikanzi ndoda kuti mwana nditenge ndikupe mari yakati. Ndokuchiudza hanzvadzi kuti mwana enda mushaya. Nguva yehondo. Ndakamuwana 2007, 2016. Sekuru, tingaite zuva rese tichiswera mabasa enyu toziva kuti Uka apera. muzukuru ka, ndokuti une mudiwa wako ari kunze kwenyika hachakuda, tinoudimbura dimbura kudai so, chitika. Tomuona foja so. Uputa kwe Enward we, uya undionewo. Unodedza, ndokudedza. Saka even kana ari ku Glenview, asi Kana ku handite ka- UK. Kana ku Britain. Unongoputa chete uchiita Kungoputa uchishedza zita rake chete. Unoona foni yapinda pa Foni WhatsApp. yapinda ngrrrr, munhu akutouya. Ndiwa, ndakutotenga tikiti. Unonzi mudiwa diwa. Unoona ndakachera ndega. Asi zvekumbareka zvekuti anzi ndinochera. Ina nditore mushonga kumba. Ndinochera. Yese mudzimu unouya usiku, kana ndinochera nako mana ndikabatwa nemudzimu ndinochera usiku. Handiti. Right, sekuru, tichipedza mashoko enyu ekupedzera ndekuti tinoda kuti mumbobatsira vamwe vazukuru, tozotaurawo nevamwe kana timbopa vamwe mukana. Mashoko enyu ekupedzera kuvazukuru vari kutarisa pachirongwa panapa ndeyekuti chii? Right, vazukuru vana veZimbabwe, ini hangu handina munhu wandinoshora kana kuti n'anga. Basa rangu ini rinozivikanwa nevanhu vakawanda kuti ndianogona. Handichiti ini ndinogona, asi kundifambira kudai so kune zvamanzwa. Ndizvozvo. Saka ndikati ndishore nhengi kana nditi nhengi akaipa, aa, munhu ane chimuti anongozikanwa kuti chimuti chiri papi? Chiri apa. Handiti vanoda kubatsirwa ruzhinji rweZimbabwe, ndibatei panhamba dzangu, ndipei nhamba dzefoni ndishedzere nhamba dzacho. Vanoda kundibata ngavandishedzere, ngavandibate pa zero seven seven six, zero six nine four, zero nine. Handiti, dzidzokorere futi sekuru. Zero seven seven six, zero six nine four, zero nine. Handiti. Ehe. Mune mazuva amunoshandira here kana kuti every day? Every Basa. day. Handifaniri kurega kubatsira vanhu. Ndinofanira kubatsira munhu every day. Vanhu vese vanhu vakuuya pano ndichivabatsira. Asi kana munhu akafona anonzi sekumuripo here? Because nyika yakakura ka. Ndizvozvo. Ehe. Ndinofanira kuzombo, ndichi, anofona sekumuripo here? Ndinonzi ndarikwa, ndiriko uye ndomubatsira. Handiti. Ndizvozvo. Saka mati even pane vane zvikwereti vasiri kuda kudzosera vamwe zvikwereti, kunoku ndokwa kunopera Aiwa, nyaya yacho. chikwereti chitotumira zvinhu zvatinotumira, mushonga, because mudzimu wako iwewe unenge wakashanda neropa rako ka. Totumira kuti enda munorova chinyi munhu uyu, handiti? Paunorara so unongonzi kuti mari yangu. Mazvoona manje. Ehe. Handiti. Ndozvinenge zvichiitika. Handiti ka. Aiwa. Mazvinzwira, tiri kusejari kwaSekuru Kanengo. Tati aiwa regai tuye tuzonzwa kuti mabasa atiri kunzwa kuti Sekuru Kanengo avari kuita aya. Munoziva kuti mazuva ano pasocial media nepaWhatsApp apo vanhu vanogona kungocreata nyaya, wongogadzira kana picture yemunhu yotanga kungotenderera ichinzi ndiri kuita basa rakati. Sekuru vakupai phone number dzavo, vafonerei muuye kuno kusejari mupedzerane navo. Kana muchinge mavharwa nasekuru tifonerei isusu, asi kana zvenyu zvichinge zvafamba udzai vamwe. Isu toda kuti kana sekuru munongoti sekuru vaya vamakaburitsa vakazotivhara ezvinezvi hapana chinhu changu chakafamba, tinouya kunoku tosvika vabvunzawo kuti sekuru ingani makaita sei, makanyebera vanhu. Asi isu tine chivimbo chekuti aiwa, sekutaura kwavaita sekuru basa vanogona. Ngatisanganei panext program. Sly Media TV. Building bridges.